Makadi zvenyu vana veZimbabwe, makadi zvenyu vana vari kunze kwenyika vatiri kusangana nawo pari zvino. Ini ndinoitwa Mbuya Mavhu chigara Mapa. Ndiri kuti makorokoto makuru kwazvo egore idzva, kufara zvikuru kusangana zvakare. Asi ndiri kuti ini nhai vana veZimbabwe topararawo here, toperawo here nechirwere chapinda mukati menyika yedu zvisina kumboonekwa nani zvake pasi rino rose. Chinhu chiri kutirwadza, chinhu chiri kundirwadza zvikuru kuti chokwadi here vana veZimbabwe takarika tangosvikirwa nemienzi ari kuda kutiparadza. Isu tongotambira izvozvo kuti aiwa maita henyu nekwazvabva nako ikoko. Ndiri kuti aiwa vana veZimbabwe, makwenzi edu anoshanda, mishonga yedu inoshanda, miti yakasikwa naMwari inoshanda. Kutaura chokwadi, ngatisabvai pamishonga yedu yechibhoyi inotibatsira kubvisa mamhepo iwayo, mweya iwoyo, hondo iyoyi yasvika kwatiri irikuda kuparadza vana veZimbabwe. Ndiri kuti kwete, kune tose zvedu masvikiro ngatiti chokwadi makorokoto makuru nemhondoro nemakombwe egore idzva. Ngatisasiyai vana veZimbabwe vachitambudzika uye vachiparara. Isu tiripo, ngatibatanei tiite rubatira pamwe tigone kupirira kumidzimu yedu kwatakabva. Tapirira kumidzimu yedu torisvitsawo dare iri kumatateguru eZimbabwe vanovana Chaminuka, Kaguvi neHanda Nyakasikana, kuti ko zvaita sei kuti ranga neshamu yakadai kuti tigone kunoparara. Onai, tarisai vasina mabvi varamba vakamira nesu sekumira kwavakaita nemi. Asi tiri kuti hondo iyi inotongopedzwa nemi. Chiuyai zvino mutitungamirire pasi rino rose rigone kunowanika richamiririrwa nemi, muchititungamirira pahondo yekorona yapinda mukati meZimbabwe. Tinotenda zvikuru vana veZimbabwe, ngatibatirei pamwe, tifambire pamwe, tisazeze kumwa mishonga yedu tichiti inovava. Ngatimwei, ndo kwatakabva nako, ndo kwatiri kuenda, ndokuti nyama dzedu dzisimbe. Mazvita henyu.